Regai tipinde zvedu ka negamba redu ka ranhasi. Independence ya Zimbabwe 1980. The Wings Brothers vachitungamirirwa naiyeka Mushakavu John Kazadi akamboka nonzi Independence kakarowa kamugore 1980 kakakurumbira chazo nhasi kwati chiri kungokafarira kakakwapaidza naiyeka Mushakavu John Kazadi. John Kazadi handina kukwanisa kuwana kagore rake rekubarwa asi chizvarwa chemuno munyika yeZimbabwe akazoendawo zvakare akanokurirawo ikoko kunana DRC akazodzoka zvakare muno munyika yeZimbabwe akashanda muno munyika yeZimbabwe nhau dzemimhanzi idzodzi ndokuzotisiya kamugore ra1995 musi wa21 May kureva kuti kubva paakatisiya kusvika pari zvino pane makore akwanitaiwo makumi maviri nemana 24 years dzatisiya dzadarika Mushakabvu varadzikwa nekudaro vangave havo vakatisiya asi mabasa avo aiwakati novarangarira nemabasa avo akanaka anotivaraidza nekutirayira nekuti dzora mundangariro panguva imwe chete tutaiwaka kwamuri ikokoka
zororai murugare uyezve mhuri yekwakazadhi kana mhuri yekwandlovu kusikurasikirwa kwenyu mega asi nesuwo tese mhuri yeZimbabwe takarasikirwa sei ndatinini mhuri yekwandlovu. John Kazadi senemu yavo imwe ndeyekwaNdlovu. John Kazadi ndiye mumwe chete zvekare ka mukoma wa Joseph Ndlovu uya wekuimba ndochi mukoma wa John Kazadi iye muningina wa John Kazadi kozoti zvakare Vivian Ndlovu anoridza kwaSulumani uye anoridza rhythm ekwaSulumani muningina zvakare ka waiyeka John Kazadi apa kungosiyana zvavo ka kwemazita sina yazvo ka regai panapa ka ndimbokupai hurukuro yake ka ndakatanga kuita hurukuro nini ka na Vivian Ndlovu anovaiyeka muningina wa mushakabvu John Kazadi ndichimubvunza ka nezvekumhuri yawo kuti yainge yakamira sei. Ndinonzi Vivian Ndlovu bazita rangu rekubasa ndinonzi Veve ndiye zita rangu inini ndakaberekerwa kuPlum 3 amai wangu mundebele baba wangu ndiye Congo. Mkoma Veve makaberekwa mgore ripi? 62 1962 kuPlum 3 Plum 3 pacho papi? Pa Gambo. Muromboenda so kuPlum 3? Ndomboenda Plum 3 ndahamba ndakamisa kudala because akusina vanhu. Amai vainzani? Emma Ncube. Ko baba? Baba wangu Bukasa. Kukongo baba vaibva papi? Kukongo ndisizoti vaibva because isusu takakura tunza titiri kukongo vatati nomuzati vanhu va papi. Asi mimi kukongo makatombogarako? Ndakambosvika ikoko. Yeah. Makaberekwa muri wangani mumba menyu? Isusu tina mbakawanda because baba wedu angani vakazi vakati wandei. Right. Koko muri kwenyu mimi kuna amai venyu mimi mamusu? Kuna John Kazadi, Donald, David, Eric, Agnes, mimi. Ko ana Joseph anga siri kwenyu? Joseph Ndlovu ndochi? Ndizozo ndakanga because aizeyeti akafa uprozi ndizozo. Joseph ndochi ngani mumba menyu? Joseph number 3. Number 3 aiwa apari kumsisiya baba. Saka mimi kukurira makakurira kuPlum 3 chikoro makakura atunakura kuPlum 3 takakuberekwa tukaenda kukurira Kongo ikoko. Wakabva sei kuno kuenda kuKongo? Takaenda time mama wedu vakatoka na baba ati ambe Kongo fukaenda ikongo ikoko mwana mama ikoko takaziza ikoko chikoro ikoko. Makadzidza kusvika pa level ipi muri Kongo? Ndakusvika grade 6. Saka kuno kumakadzidzoka sei? Ndakazozoka nemukoma mama vazowa kuno kwanisa na baba vakazowa kuno mukoma ndi John ndiye akatiunza kuno ku John Kazadi. Zvinoziva John Kazadi ya vazoka kunoko ndibva masvikira kugara kupi? Takasvika kugara kuMuzilikazi kushamanisa na kubrowa ikona shamanisa itamana baba ndiko takasvikira kuno kwamakadzoka kuno hamuna kupinda chikoro futi? Handina kuita chikoro. Mamunzo akayoka Veve ari kutsanangura kuti vakabarirwa munomu asi baba ndo vaibva kuKongo. Baba vauya muno muZimbabwe vakasangana na mai vavo Emma. Mai vavo vaibva kuPlum 3 changa chizvarwa chemuno muZimbabwe vakomana vakazvarwa muno vakazosumuka muno mukuenda kuKongo. Zvakare vaenda kuKongo nekuda kwokuti kune imwe mhuri futi yakasara ikoko. Ndofunga hazvina kufamba zvakanaka ipapa. Amai vakabva vangoti nemhuri yangu nevana vangu John Kazadi achitungamirira vobva vadzoka zvakareka muno muZimbabwe vakanosvikira manzwa kunana Plum 3 kwanga ogara ka vachichengetwa zvakare neshamwari ka dzababa kudzimara vakomana vakakura vakaita kaupenyu kawo kemuno munyika yeZimbabwe. Vakomana ndi Vivian Ndlovu yoka wamanzvaka achitipawo ka uchapupu maringeka nemhuri yawo. Veve ndiye uye wokumboridza karhythm kakanetsa pana dzandipedza mafuta paya pana Simon Chimbetu pa album nonziro Lullaby. Veve inzoi munzwe achikwapaidza panapa kana mamukanganwa.
makanzwa se marotereka ndoka rhythm kakarowana iye ka Vivian Veve Ndlovu kambo kanziko dzandipedza mafuta rhythm kaka kakanetsa chose ka makore apindawo ka nanasunoka tichirungotapirirwa ka naiyo ka song yacho zandipedza oil zandipedza mafuta kubva kuna mushakabvu Simon Chopa Chimbeto aiwaka zvinofadza chose ka right tiri kufambira mberi ka nayo nhoroondo yedu ka yaiye ka mushakabvu John ekazadi tanzwa paka avu kuna kubva kuna Veve nezvemhuri yawo kuti zvakafamba sei tombonzwa kuti Kazadi wakaberekerwa kupiko kana kupi vakazara kuplamtiri ikoko kwamakazvarirwa mimi vakakurira kupi vakakurira iko Kongo vakazoenda kuKongo chikoro chavo vakaenda ku iko Kongo ikoko right ndo vakatanga kupinda mune zvemagitari vakatangira kupi magitari amboto makamborisa mapendi kumuna Zambia kwesoko aimboriza kuzodzimara vauya muno vakatanga chikwata chavo vakachitanga sei apana kutanga chikwata vakakajoina band OK Success ndibinda rakapinda ndobva vafamba neOK Success OK Success ndiva vatangawo vakatangolizana inonzi chiko iyi ndakutokangana zvangu but stereo aisa nebhendi ripi Spiders ndizozo yesozo ndibhendi rakakulisa naro apa kuOK Success yes ndobva arowana Cyril Shoniwa azobva kwaCyril Shoniwa yes ava former yake yo band but ava former African Melody yake ndobva afamba nayo African Melody afamba nosika achikamba kufa vamweni vangotonerana Stereo yavo zvakafana nezvo Stereo akasara yakasara kaendana vambakomanawo katanga kungoita mashows awo kudaro pavakaridzana paangava neAfrica Melody pane patingatisiso vakaburitsa here maLP kana kuti vangoperera ma7 single akaimba akatomborowa ningi masingle iwayo ana Rino wangu vana Moro ikomuredi zvinhu zvakafana izvozvo imimi semunhu angapinda mumusic industry pane here pamungati mimi vaimboenda vaimbokushedza kuti munenge naimboya mbondibatira apa kitari inini obvious nobatawo zvinhu zvakadaro ndakamusvikira ari pabhawa zvake achiuchacha paDZ ipapo kaVeve ndokwaanogara kudzara sekoko muri kungonzwa nemastatement acho kuti aiyaiya apanga pakatoipa anga akabatwa nezvinhu zvake iwe hanzi The Spiders ndo rimwe remagroups raakambotanga naro akamburidza naro Protection ka7 single yanga iri remix chiri kutsvaka original yacho ndiyandofarira ya1985 yakapenga manje
dzinenge dzakusofta baby manje kanyemba Patrick Bonds akusofta my party nyarara we ndichazoka iwe kwasira zeko Godfrey Bandisha apanotori papo asi takachibata chipundeketa chekuruma mari chirongwa chegamba remanzi ndapesana nacho hakuna masaisai kuno kukaroi nasi tinaniko mundima ndaradzwa zvekuti ndi Claudius Hota kasimureko les 5 shame ando kambo kubva kuna yeka Mshakavu John Kazadi kachifamba ne the Spiders ka kambo kanonzi rega kuchema rega vitano tipfurire mberi panapa ka timbobata isitsuka umwe tingati sitsu sawira mkuru anonzi John Kabengele John Kabengele munomuziyo mimika uyewo kushaura kambo ndochi nana Joseph Papa Jose weka ndi ombotitsanangurirawoka nezve mhuri yekwana Joseph John Kazadi akaberekwa kuno ku Zimbabwe. Baba vacho wanga uri kushanda mu railways vakauya kuno kubva ku Congo kudhara vakazodumana na Congo vakabva kusaidi ku Congo vakabva ku Kasai province kuzopinda ku Lubumbashi huko vakabva ku Lubumbashi ndokuzouya ku Zambia Zimbabwe. Saka baba wanga uri kushanda mu company ya railways kuzosvika ku border yekwenda ku South Africa ndokona musikana anga ndio mai wacho wa John Kazadi anozi Mama Emma ndokudanana na baba wacho wa John Kazadi vanga vachiti Mr. Njovu because ku Congo kune vanjovu futi ndo ipapo vakazosumuka nemudzimai wavo because kunoko vakataura kuti munhu akaroora mukazi ngande naye kumusha akaroora Mama Emma. Saka Mama Emma kumusha kwako kuri kupi? Mama Emma vanobva ku Plumtree ivakaranga veku Plumtree. Senemu yawenzichi? Senemu handinyanya kuzivisisa senemu yavo but tinoziva kuti amai vacho ndo vekunoku ku Zimbabwe. Saka vakazofamba namai vakaenda kumusha vakasvika kumusha vanga vane vana already vakabereka kunoko vanga vabereka ani nani? Vama na John Kazadi vakazouya Vivian Njovu ano ne Joseph Njovu futi ndo vakabva nawo kunoko pakaenda vasvika kumusha Congo kuya garei havana kugarisana zvakanaka ndo amai kuti ndiri kuda kuzoka kumusha vakazoka kumusha vane nhumbu yemukomana anonzi Devi iyo ndo wekupedzisira wavakauya naye ari mudhumbu vakauya kubereka kunoko ku Zimbabwe. Saka John Kazadi tese patantiri takasangana nawo ku Zambia na vana Donald, yes, pane mumwe munin'ina wacho Donald futi Donald Kalombo akabereka futi kunoko emushakavu naye akafa. Saka patasangana nawo ku Zambia kutantiri kutaura kuti mudhara ifamily iri apa ndo vanhu veku Zimbabwe vasi vekunoko because vanga vari kutaura Chikaranga sometime mama wavo vachitaura Shona. Saka vanhu vanga vati kuti mazezuru John Kazadi pakazopinda kunoko akapinda ne family yake yese Donald Kalombo na Joseph na Vivian ndi mai Emma
vakuya nemhuri yavo vakudzokera kuno vasiya baba kudr kukongo akasiya baba kukongo saka pavakauya nevana vavo vana vakaona kuti kumusha kwamai ndiko ikoko vakazozoka futi vazoka kukongo vazoka kukongo ndio nikazadi akatanga kushanda kupi kuzambia achiriza music. mutsara upose jira madhara blast from the past zama kedzana zinatenga bombiri amushaka bujoni kazati achifamba the African melody akambuka nziko ema akaimbira mai kuvatenda ka mushaka bvumai ema kazati asi ndakanzwa kunzi sene muya wanzi ema Ncube kana yakutarona iye ka Vivian Ndlovu amai vangu vainzi ema Ncube zvikanzi ndakachibata chimuti ipapo pagamba remanzi
rinorangaridza zvakawanda. Ndinotenda National FM na the principal Chinyani nekundikurudzira kuti nditeerere National FM. Ijodo muchodo bwidu muskinyu nepfenyure ine chimuti. Ndini Fungai Ndemera ndiri pa 10 wadapo. Aiwaka ndinopa kutenda zvikuruka anzi ya ndafara adzoka masaisai ndanamira pachimuti ndiye uyeka wekuchema chema Clausius wotaka ukasimure ukazvikanzai waka masaisai kuzhara kuti pamu kwatiri kunokuka umali. Ndini maisibanda kunotoni hanzi takaita kuzadza bhavhu tiripo zvedu kapo pachimuti unozodei zvakare ndo nepenyuro yacho hanzi airova muchinda uyu ndafunga makare ndini baba Praise ndiri kumberengwa National FM iri kurira zvakare pamberengwapo zvikanzi vaumari tiridzireiwo OG yaJohn Kazadi yekutanga rega kuchema wangu mudiwa wangu please. Ndichiri kuitsvaga iyoyo mukoma wangu ndichiri kuitsvaga neniwo ndinoifarira ndinoida chose. OG yacho yakatozvipengera ine part 1 ne part 2 takairidza isisu takaitamba mugore 1985 saka ndichiri kuirangarira hanzi takaubataika pagamba remmanzi apo. Ndini Charles Hanoko ndiri pa Monde Suma kukaroi uko aiwaka zvinofadza chose zvikanzi po rikiti bvu Masha Shumba kublawayo mzirikazi ndakakubatai hangu 24/7 andikusiyei andirare musi wandamuka aiwaka dropa kutenda zvikuruka zvikanzi ndakaita kunamira pachimuti. Ndini Edwin Muzangwa kwabulawayo uko right aiwaka zvinofadza chose zvikanzizo zvakareka wanu abeo mulonya pa Mount President apo hanzi aiwaka atiriti paNational Musina yazoka rekati pfuurire mberika ndomboshedza nini zvakareka John Kazadi ambotiudza isisi kuti iye ndomboshedza nini ka John Kabengere ombotiudza zvakare kuti ivo vakazadi vakakurira kupi. John Kazadi akakurira kuKongo ndoko akakurira kana chikoro ndoko akaitira chikoro akaita chikoro chake kuKongo zvese kuKongo akazouya manje kunoko ati kurei akutoriza nemusic yacho asi akazvarirwa muZimbabwe kuplamti muZimbabwe neuyoyo kana kuKongo kana kuZambia vaya novese vangu vachiti muzezuru kana chimiro chake chaiyo katarisa it was no mistake to say muzezuru ko chimiro chemuzezuru chakaita se because mazezuru ka even mazezuru vari kuZambia vari kuKongo vanodya sadza nemukaka sour milk saka vanogara vakasimba saka chijoni chani chakasimba katarisa sa vachiti muzezuru ya ndizozo. Kukwapaidzira kana kanonzi Mudiwa Maria. Mudiwa Maria nyarara we regera kufungwa zakawanda. Mudiwa Maria nyarara we regera kufungwa
dzvanya magitara evanhu iwe chirongwa gamba remanzi chinoteererwa nevanhu vakawanda, vanhu vakasiyana siyana chose, uyezve ndinopa kutenda zvikuru nerutsigiro rwenyu kune chirongwa ichochi. Ndabva ndabatwa panapa namukoma Godfrey Dandawa. Mukoma Godfrey Dandawa havana kutaura kuti vari kupiko zvino izvi zvavo, asi vandizivisa ivo kana kuti kundigadzirisa ivo kuti Alice Mukando akaimba naJordan Chataika akatisiya mushakabvu. Kwanza akashayikira muSouth Africa, hana tudzake gore rakapera akashayika racho, hanzi akashayikira kunyika yeSouth Africa kuma 80s uko. Hanzi aive ari teacher nekuticha aidzidza zvakareka music, anga ari choir mistress, ari mudzidzisi zvakareka Patafara Primary School yanga iri pedyo neMabvuku muHarare. Hanzi inini ndiri umwe wemastudents ake ndakadzidziswa naiye Patafara Primary kuma 80s uko. Mukoma Godfrey Dandawa ndinopa kutenda zvikuru nekuti zivisawo nekuwedzera zvakareka rumwe ruzivo pagamba remimanzi. Takutoziva pakuti gogo Alice Mukando vakaimba naJordan Chataika pai ndozoti vamwe vangakuda kuzoti ko ndivapi kweivavo rega ningokunzwisai zvishomanini pavakaimba naJordan Chataika ivo gogo Alice Mukando. Uya kuno mudiwa wangu, uya nai mudiwa wangu, kukushusha kwakapera, kukunetsa kwakapera, kukurova kwakapera, mdiwa wangu yatigarezve. Kwete mudiwa wangu, wana madziso aita bulu, nokurova niwe nezvipakera, handichada waindora kuenda, ndaneta nemazino handichada, handiye ndoenda. Kwete mudiwa nai, chiuya zvako tigare tose, inga ndakati handichakurova, kukunetsa kwakapera, kukushusha kwakapera, kana shabhina handichaenda, nekubawa handichaenda, mdiwa nai uya tigarezve. Kwete mudiwa wangu, ndaneta nokurova niwe, waigara kuShapiri, ona pasi pomubhedha mabhotoro aperi, chendikadzokera kwauri chini, haiwai nandichada, ndoenda zvangu kuna mai vangu, bye murume wangu, ndoenda. Kwete mudiwa nai, kukushusha kwakapera, kukunetsa kwakapera, kuShapini handichaenda, nemakaza handichachovha, kana kubawa handichaenda, shamwari dzangu handichadzida, mdiwa nai dzoka tigarezve. Iwe uri mdiwawa, hapana wandichazoda, uya mudiwa nai. Kwete mudiwa wangu, waifamba naLilieni, ndikati ndoda mari woramba, ini ndakuenda woe, ona handichina mazino, nokurova ndiwe, vamwe vakomana vachazondiona, haiwa ndoenda murimo wangu chisara ndoenda, chisara haiwa ndoenda nini. Ndio pakutenda zvikuru kubva kuna mukoma Godfrey Dandawa nekuti yeuchidzo iyoyika manzwa ndo mushakabvu goga Alice Mukando pamwe chete namushakabvu Jordan Chataika, vese vavo tinotaiwa zororai murugare.
taijinirwa mukoma taijinirwa chokwadi taijinirwa mukoma taijinirwa chokwadi Muna second street ku DZ uko ndiri kukunzwa yangu ka ndakanamira pachimuti papo ndipo kuti ndakazvikuru kozoti ka naiye ka Lucy Matani kozoti Maslin Mutesha zvikanza wakatakata kunamira pa National FM na public mvumba pa Komani State apa hanza andisari neniuka ndiri T kozoti ka iye ka Dominic Piri bwana wanga pa down ndira nama Mike ka akuti kumvesera nditi kunyumba mpepa ntelefem ka ndoka nziko baba mawina kakaro waka ne the OKC States ka mugore 1980 blast from the past ka kudzora nekudzura ndangariro takaibata ka norondoka yechibaba ka John Kazadi rekachipodza baba kuna veve Vivian Ndlovu muningira wacho ka achitiudza kuti ko vakauya sei mumimanzi kumisuki yangari chipo chedu chemufamily babu wedu wanga mazuva aigara unoko aita zvekutengesa mukambo achirizwa mabanjo iwayo achitengesa mukambo saka ndiye mapindiro atakazoita saka chiri chipo chemufamily. Aiwa apa rikunzwisika apa saka imimi kutanga kwenyu kutanga kuti makutanga kuridza makatanga sei ndiri munhu airiza ndairizona na ndakamborisana na Macheso right makasangana sei ndoda kuziva kuti ni kuti muti mimi makutanga kupinda mumagitari omo apa kutanga maitanga kupinda mumagitari nini ndaimboona ningi bana mapompofu kupi manje kwa machipisa ana pompofu
dana madifesi ndichinda pamachipisa pabairizira mama uyasiye kwa machipisa mchiva upulawa tantakuta kugara kunoku mukoma wanga ngakurisa neok success saka ndipatakauya kuno tichigara mujerusalema pa mujerusalema kuwaifizi tichira kuti mukoma John Kazadi vanga vakutoridza kudhara magitare saka imimi ndo kwa makabva mangozvitorerawo ikoko ndikoko ndichipo chemufamily ndikwandakasitorera ikoko saka pabairizo ndichipinda pamushanda ipapo ndiri mudiki kuna 1988 ikoko saka iyo mukoma Kazadi hamuna vheri mamboshanda nawo inini John Kazadi ndakamboriza nawo ndakamboriza nawo African Melody ndofama mazoita sei muchimbosangana na Sifa Mashakada paya tatasukana vana mashakada vairiza musasa toga muya tichenda chionawo chimbotraya kubatabatawo magita ipapo ndichiri mudiki zvangu mukoma wangu airiza ipapo time iwe vairiza chi pamushandira pamoteo ndivakaimba musongo inonzi vamukabeta Fara Mawina nana Jane Andrew Ngoyi nana Joseph time iyoyo saka ndaingopindawo sechipo chino maoko kana vachirwarawo wote chinhu vendo nomubatawo gitara because gitara ravo rairiza rhythm ndira ndurizawo inini nanasi right maita sei kuvanda ipapo ndanda kuchirizarizawo ndakusangana namabhendi akati semangelepa ikauya munomo ndikatangurizawo semiziki itani ndirumba saka mangelepa makatombosenza nayo ndakamboriza nayo mangelepa makabatana nayo sei mangelepa kubatana ndikuti unosikana uchiriza miziki uchifamba uchimunhu ari kutsvaka basa wo uchifamba usati chimbobata apa neapa uchiriza kuti zvinhu zvakafanira izvozvo mangelepa yakazodzokera pamaita sei mangelepa akazokera ini ndikabva ndipa mazuva ndairisa namangelepa Simon ndi mazuva aiuya kusangana ini uko achindiona inini chiriza ipapo tikakuita ushamwari naye ndichimupawo gitara rangu inini akatanga kuita se kuriza saka ndiye patakabatanizana wakamana achindiperekeza kuchitungwiza kwandaigara mazuva achiwayo saka ndiye kuirana kukatazoita naSimon iwewe mazuva ari kuteera ndichazorisa newe ruoko rwako ndiri kufarira stereke kubva ipapo saka makangoti kubva kumangelepa mubva mabatana naSimon kubva kumangelepa ndiko kwandabatana naSimon Simon makatanga kubatana naye papi kutanga kumulidzira achiridza kupi Simon pandakabatana naye inini ndakabatana naSimon achiriza muri achiriza kupi kuti anga ari best kupi pazuva ache aigara kuBebrand kwaguku ndiko aigara iye best pairizira angasina ningi angakuita mashows angakuita mashow angasina nzvimbo permanent imimi pamakasvika ikoko bendi makaroona riripo rakamira bendi rakaroona riripo rakamira bendi akanotora pabawa apa patavheni apa ati veve ndiri kukuda kuzuva resekwa tavheni ati veveka ndiri kukuda kuti uye tombobatanisa chi ini ndandine shungu yekuita bendi rangu inini oima mune shungu yekuita bendi ati wasiyera bendi rako iwewe asi bendi makatomboriunganidza ndakatombotenga makiti yangu katombounganisa zvinhu zvanguwo vana shepherd chinyani vaiuya kumba kwangu ikoko vachihaya zvinhu zvangu izvozvo vana vese soma vachiuya kumba ikoko ndara watobatanisa chi wani tumitoa kuti wabatanisa saka Simon pakauya akati viveka wadi tongopusha chinhu 1 dani nekuita chi mabendi wobobo tobatana ndikati ini ndine muri ati siya muri yako inini ndichakuchengeta ndiye mapindura ndikati ndaenda kwaSimon ikoko ndikabata kushanda naye Simon zvakanaka pana problem naye kana chi kusvika atisiye kudai akati viveka ndaiwirira naye zvekuti handingataure saka imimi mamuchida kutanga renyu band maida kuzo munonyora munoshaura here inini kai ndinoshaura semunhu ana kutanga band anofanira kugona kushaura aiwa feriraidi chose saka pamakaenda kunobatana naSimon makasvikotora nzvimbo yani because makaona band riko kudhara yes ipapa Simon anga achipinza vanhu achitora matachi anga asingabvise mumwe munhu pabasa nekuti mumwe munhu auya aingoti ngatichade tese as a team
saka pamakasvika ipapo Marxist Brothers yanga yakamira sei? Marxist Brothers yanga bendi ranga riripo. Ndiani nani moto uyairidza lead uyairidza bass? Na Mufati Nyampando. Yes. Na Shepati na Neva Moyo. Neva Moyo mashure mungu. Right. Mimi masongs amukati mimi makatanga kuridha rhythm muchirekoda ndi yapi? Song yangu yandikaza izanipeza mafuta. Ndikuti makatanga mawe ya kuningireni muchitanga kupinda kuna Simon. Iyo ngiye kutanga zanipeza mafuta ndiye yangu album ndakapinda nayo. Zandipeza oili, zandipeza mafuta. Atiriva pachimuti, ale kilaimo kublawayo, machamslope. Zitini ziyakupa hivi. Iwe. Apatsatse ku concession uko zviri kufamba epanhangula. Chibaba Joy Kasati ayi yakatodarika kudhara yanga iri nzwisa chete turudwe nasi tida kunzwaza veve achitaraza mukoma wake John Kasadi pamwe chete na John waka John Kabengele. Veve huyo. Amen. Rekani zopala paka kubva kunaeka John Kabengele ombotudzaoka iye kuti wakapinda se music ana John Kasati. John yanga chinakirwa nemukoma wangu inini. Mukoma wangu anga arikuriza magitari. Anga anonzi Francis Kasongo. Francis Kasongo vakana bende rao kunoko. Vakarisa kwa Manyongo kukwekwe. Deni kusoka kwacho banje ndopa vakazouya futi vakatora vana John Kazadi vanani vanga vakutoriza vese. Bendi rao rainzi chi? Bendi rao ranga richizi Super Memories if I'm not mistaken. Ranchonzi Super Memories vanga rikurowa rumba isingaite manje. Ipapo isusu tantiri vadiki. Ndo kusoka kwao tikatanga kujoina manje isusu futi kuti toita se totanga kurowawo music. Saka John Kazadi akajoinira kupi? John Kazadi akajoinira ku Zambia. Pakauya vese pavakauya kuno kune vana Francis Kasongo vana Kibambe vanani vakafika kunoko kusvika kwa vakasvika kunoko ku Zimbabwe ava vakati contract yatopera ngatizoke ku Zambia.
vamwe vacho anzi ngatiendei kuTanzania. John akati aikwete andiende, ndatosvika panapa ndopo musha pangu. Saka what I have to do ndisapose kutora vamwe vakomana ndoita bendi muZimbabwe munomu ndotanga kuriza because kunoko ndoko musha kwangu. Masera se amai ota urikwere ekindoni simendi ekukwapedza amai nesimbi urikwere ku Grayson Park. John Kabengele ne the K-Stars mushore makunge zvaburana na Papa Jose pamsana peka mbondochi mari haina kufamba zvakanaka, haina kugowana zvakanaka. Inini ndini ndakanyora kambo akandika kaimba inini auchandipawo mari yakanaka bhera ndinotanga yangu ndo pakanotanga inonzi the K-Stars pakanoimba pakanodamba refu kanonzi Rotora ndo title track yacho. Pane kambo kaya kanonziko Chikomba ndinomuda chibuye neaka kanonziko Tora. John Kabengele wagumbuka nekuti Papa Jose watengera wasikana wese ma wardrobe, Harare yese wasikana watengerwa ma wardrobe nemari yendochi. Saka inini ndabata mayazi ndakunotanga yangu bendi inonzi K-Stars, Kabengele Stars. Magitara umu amuna kumira fresh sine yazoka rekati pfuremberi nawo kamkoma John Kabengele the John Walker because zvino zvari pa South Africa pa John Kabengele. Isuku kuwira anomboti akagara munomu odzokera ku South Africa, akagara munomu odzokera ku South Africa, omboenda futi ku Congo kwake chaiko ati kuzive. Ndosaka mudzimai wa John wa Veve, mudzimai wa Joseph Ndlovu akamuti uyu ndi John Walker zveshuwa nekuti anongoziya muli pese pese. Saka ndi John Walker, mune zita rake ndi John Walker. Anogoti Joseph Ndlovu watengera wasikana ma wardrobe se John iye ndi John Walker anosiya muli pese pese. Vakunakurirana nyoka mberi isine yazoka reketi zipa akasara munomu vamwe vese vachidzokera ko nemangelepa. John Kazadi wakaita sei tinzo kuna John Kabengele? Pakasara munomu ipapo handizivisisa kuti akanunga vakomana vakaita sei, but akatanga kurova music kuchitungwiza akaenda kwa Makoni. Inini patakauya manje aze Mangelepa because inini ndakatopinda na Mangelepa takatorwa ku Zambia tichibva ku Dar es Salaam.
zvikanzi John Kamengere ndiye here ainzi Uncle Joe ndini Brian paEastleigh apa ichokwadi ichocho wagona ipapa zvikanzi ndiyo mimanzi yemukoma umali kana kutamba unotamba gandanga gift chipako pa Newlands Innocent nduna pakuwadzana apo asi ndaita kunamira pachimuti Margaret Magonya zvikanzi tiriti mkoma Robson Malika vewe ridhimino rakabatwa zvemhando yepamusoro ndini Kelvin Masakadza ndiri mulaini ndiri muQA fodya paZTLT apo hanzi takaita kunamira pachimuti gambara mumanzi kana yatengwa fodya iyoyo munange kumusha straight unodya nevamwe anditika nemhuri hazina King Mambos from Ideology afamu kusentinary ko hanzi mchenjerai kudya mari iyo neyo masketi mapfupi inzoka lead guitar yacho kan Kazari yanga ari kuriza kuchitungwiza pamakoni but bendi yacho anoda kuzonyanya kuvhunzisa kuti ndozwa kuti bendi racho rizita ndiani but anga ari pamakoni airizere an instrument kandi aingo imba chete John yanga ari kuriza mainstrument yese lead guitar, rhythm guitar, bass, kukompoza nekuimba. Ndiye akatanga kurelease masongs akawanda achirowa murumba beat but ma words ari mushona. Ndiye akariza wana mama akawanda wanda because he was a very good composer.
John was very good composer. On the last minute, this last song, akataura kuti iwewe Uncle John ndikuda kuti ouya togara pasi ndokupa kambo kangu kandanyora ka new album ondiimbira because he was tired anga atoneta nokurwara saka ipapo munhu anga achironga sokuti tiite naye recording akazoita zvimwe futi. Saka aigara kupi John Kazadi? John Kazadi aigara kuchitungwiza ku unit C ndoko anga ari kugara. Yange iri imba yake kana yange ikurenda? Aiwa pakutanga John yanga neimba yake, but pakaenda ku South Africa kuzoka kwacho imba yacho amene akazoitengesa sei akazopinda muimba yekurent. Ku South Africa akaenda sei? Ku South Africa akatsiya panapa achienda kuti ndiri kwenda kuita recording ku South Africa. It was many companies wangu achida John kuti vorekoda naye, saka kwenda akaenda ku South Africa akaenda ikoko after 2 months 3 months akunzwa kuti munhu ari kurwara ndokuzoka kwakazoka kunoko. John akamburidza ma LP akaunti akangoita ma singles chata. John akamburidza ma LP, akaburisa ma LP akazoita ma singles yacho andifenda akaunta kuti yangana akaita ma singles akawanda stereki. Ngosira sako B1 ka brave chakuinga pabudiriro hapo. Anzi tapindirawo apa stage ipapo. Pamamonya. Bali kumatiko. Andaka kubata zvakanaka ndini jealous chindenga tiaenda pa Bait Bridge border post. Iwe iri kurira national vimba Bait Bridge border post. Shuwa ere. Wandiramba arine wangu wandiramba wandisianeka wandiramba waenda kugula wandiramba arine wangu wandiramba arine. Kanzi baba wangu vakamboridzawo na John Walker iyeyo vaigara vachimutaura zvekuti ndini Philip Billiard kwaRusape. Vari kupiko mudhara ivavo tiri kuvadakani kana varipo vachiri vapenyu edzawo kuti bata kati nkoma Billiard timbonzwa kuti John Walker vakashanda neiko mudhara Billiard utandifunga ndokambo kanonziko Irene kakanetsawo zvekare makore ache kuma 1981 82 ikoko ka the OK Success ka ndo band rakatanga kuridza nana Simon Chimbetu musakanganwe ndo vaika vekuridza kambo kake kare kuti
imamai mwana wenyu kosamu taive naye mukengare hondo ndiva vakava vachibheka ka Marxist Brothers nana Mupuruveya moyo wake idombo vakazoita zvakare ukesasiketika naJames Chimombe pakambuka ikanonzi ropa rangu munoriwana pasi pemureza weZimbabwe nana waswelera Matemba kambuka kanonziko Matemba iwo case success iyo yaimba kana yeka James Chimombe right manzwa pa John Kabengele anzi pa wakaenda ku South Africa mkoma vachizodzoka kunoko ndopa vakazenge vakurwara ti urombo chose rekati nzve veve kuti ko iwo ma last days amkoma zvanga zvakufamba se Vivian Love ndakashayira muno chitumbuizo chichazanetsa kurwara vakasiya muri yakaita sei vakasiya muri vakasiya muri mungatipewo mazita evana vavo vankoma John Kasadi ane Donald ane Eliza ane Emma ane Jose ane Feli ane Florence nezvinotera asi muri yese muri kuonana navo muri yamuniri nayo aiwa panonzwisika makavaviga kupi ndakaviga kuchitumbuiza cemetery ndoenda inini pana mkoma Joseph Ndlovu mkoma Joseph Ndlovu vakabereka futi kuplant yes izozo vakaenda futi kukongo chikoro wakafunda kupi iko kukongo pakabva kunoku tona vadiki saka kukongo makagara kwenguva yakareba inini handizivi because ndiri mwana mudiki ndokubva vadzoka kunoku vakapinda semumakitari sechipi chemiziki chedu chosu chocho ini ndiyo aimborisana nana mukoma zvinhu zvakafanira izvozvo ndokubva vazogumisira vaita ravo vagumisira vaita bendi ravo rekutanga nderipi bendi ravakatanga ndiro rinonzi ndochiyoyo TP ndo yes nana Kabengele yes matigonerapo pana John Kazadi kandini Victor Mako pakuwadzana extension apa hanzi National FM zvazvinu regai ndikupekana kakaimbuka yakainaye John Kazadi kanonziko kufa hakuna memba manzo takaradzikwa kuchitungwiza cemetery uko zorora murugare John Kazadi inzwa iwe
right dzikana dzichikwapaidzwedzi muramba naibhiyawo kana kuti kumachembere bhiyawo kumfakosi uko kumapitikoti mumbare umu anakanjiwa JJ kana kubhawa kwa absenti kwasendemani pasheri famu kudhauntera uko kana kwachingoro panikotina famu parena akushipitoni kwa yura uko apa Dalwich Estate pabheri apo apa Kauli Farm kumatepatepa apa Frinton apo apa Katumba inarigwirani nditu right lekati nzopana pa mhuri yakasara kubva kuna John Kabengere mhuri yake pavana here kana kufamily yake tingati pavana vake kana kuti mudzimai wake akamurora kupi akaroora mudzimai wake wekutanga anga wekujarasi lese se vakazi vake vese vari 3 angari na Mbui akazotora Oja akazotora wekupedzisira anga achinzi Kapinga anga achifarira steri kukurora vakazi vekujarasi ndokumusha kwakabva baba saka anga ari kufara steriki achiti hai inini ndichida kuroora mukazi ndandorora mukazi wekukongo because kana iye murizi wacho kugara pamba anga ari kutaura Swahili every time ndo chirusi changa achifarira steriki then akaita mazuva atantiri naye akaita vana vari 2 akaita mwana wake wekutanga Tumba akamupa zita retete wake akazoita Kalombo uyo akamupa zita ramunin'ina wacho uyo Donald akazoita Emma vakamupa zita ramama wacho saka pa ndiri kukudzosera futi mashira mati mimi ivo mumhuri mavo number 1 first born ainzi ani number 1 mumba mwavo number 1 pa number 1 ndiye kazadi wacho John. Saka zita rekuti kazadi ranga rirani zita rakazadi rakabva kuningirika kuri baba vacho vakamupa zita reseguru wake ndo kazadi yacho asi baba wavo vainzi yani baba wavo vanga zita ravo vanga chiti Njofu first name ainzi yani Mangala Njovu, something like that. Datokoshewa bichara mazuva acho. Right. Kokatanga John 1 kubva kwauya which 2? Donald Kalombo. Number 3 kwakauya Vivian. Kozouya Vivian ndiye ari kuridza kwa Surumani. Kwakauya Vivian. Aiwa number 2 ari Kalombo. Number 3 Joseph. Kukava pa Joseph kwauya Vivian kwazouya anonzi ningiriki David aripo ari munomu ari kushanda. David ari kushanda kupi? David ari kushanda kwami ndiye asara mpenyo. Ndasara mpenyo. Aiwa pari kunzwisisika ipapo saka pavana vake vakasara vari kupi vana vese vari munomu muZimbabwe vakatokura vasikana vakaroorwa then vakomana vari kushanda. Vakomana vangani? Vakomana ngane 3. Mungavarondedzera mazita avo? Let's say vana vese vanga vane nickname but vese mazita avo kazadi vese. Saka there's no use yekuti ndotaura kuti uyu because zita iwani chete. Aiwa taura nickname avo yana basa. Nickname pari Donald wandataura iyoyo. Pazouya John. Pazouya Emma. Emma ndo akapuwa zita ramaiga. Pazouya Kapinga wacho iyoyo. Saka vese vangu vari 4. John angane vana vakawanda vamwe vacho vanga vakazi
saka vamwe vakawanda vanga vari musango vamwe vacho vakaita muma outside saka vatiri kutaura ndo vana vacho vatichisvika pamba vachiti bamudiki ziriseza makutotaura ndo vamoziva imimi vavo. saka mudzimai vake Kurwara akatanga kurwarira kupi? Arimo muno muZimbabwe? ari kuchitongwisa. Ari kugara nani akaroorwa ikoko? Haana kuzoroora, anga akagara zvake achichengeta vana vake ivavo. Saka iko zvinezvi mudzimai uyu akutaura shona? Ari kutaura shona zvisingaite. Muzezuru chaiye. Iye akabva kuDRC? Zviri ndeizo kubva kuDRC. Atova muZimbabwe, akataura kuti munhu wekuZimbabwe, saka ari kutaura chiZezuru. Ishona full time influence. Denda kwanisa kuonawo amai Kazadi. Kana pana anovaziva pavari amai Kazadi. Kana ivo vakateerera ngava ndibatewo veduwe. Ndimbonotaura nawo timbonzwawo kanhoroondo zvizere zvakanaka. Nekuti ndo vakararama naye ka amuchakabuchona. Amaona apa Vivian Ndlovu yatadza kutsanangura nhoroondo zvakanaka. Irotsanangurwa zvinonzvika naiyeyu John Kabengere, John Walker. Kana saka kana varipo kunyanya David Hanza ari kuARMY uyo munin'ina wacho kana akateerera kana achindinzwa kana pane vanomuziva kwaari David Kazadi kana kuDavid Ndlovu ngandibatewo ashanyewo pano paZBC timbokurukura nawo timbonzwa nhoroondo. Amarume lekani mowa abanda lekani mowa afunika banda lekani mowa Clive Piri Tindo achipwe tendai nyakwawa Jocelyn Tiwaringe akurisa ikoko kwanza atakabata nechana FM kuti tu manyiwe mutsiwa wanji bwana wanga na wenzo zvikanzi mukoma wamari ndakateerera National FM ndini Sylvester Mtizwa ndiri pa HQ3 Brigade ndingafara chaizvo mukaridza garandi chavo yaJohn Kazadi yemugore ra1982 papi pacho hapana papatsime hamudzipedze munotopera ndini iyo kagarandi chavo yacho kana mamuchifunza tandina driver naye ku city to city kuno wako akazorwara ari ku South Africa akazoshaya ini ndinonzi Freeman ku Granary amaita basa mukoma free pachimuti ipapo naye John Kazadi alright amaroterereka pane vadambuti oturudwe mainzwa kanhoroondo yaJohn Kazadi
779134 madamboti oturudwe. Aishokana waterera zvikanzi mukoma John Kazaje vakambouya paMukono School muna 1989 achiridza band. Ndini Trust Musa apa Mondoro kuwachikoka uko. Komana iwe gara ndichauya. Makanzwa ka 779134 radio nchafalo. Hello Omar. Magadiko. Ndi Kennedy Gora. Right, pakaduma parise? Pakaduma par right. Right. Anajonika zadwa ego now. Anditika. Ndakapirwa music yakarowa sakatazvarwa. But ukaiterera pari zvinosvika inotanga yakabibwa gore rinoro. Saka maita basa waumala. Kennedy Gora pakadoma waita basa iwewe. Nendorondo yamuri kutipa iwaimbi. Anditika. Ora maita basa. Ndatenda yangu. Mamunzoka Kennedy Gora pakadoma anzi Tapist. Tapi National FM Radio. Hello. Hello. Hello mukoma Omar. Baba. Amutara na Dixon chiki umatepa patarafa amukoma Kazaje vangwari nyanja. Kuri sei nasi kutarafamu. Kwakandodo kuri right zako. Kupa zikara hapo zviri kufa pazikara pari bope kana kwana list of you kwana kambombonda ukafa nepatera gwaya hapo. Ya kwana patera gwaya patata Alaiwa patate taura zvi ndatenda hangu mukoma. Yeah, right, fine. Amanzo anzi yakabata National FM yakadire kuko kumatepa uko. Komana kwa Charles Kweze uko. Nipa Dennis hapo kozo zvakareka pachimkute parise nasi pamakaki pa RR Havi zviri kufamba ere pa Benridge nepa Lezi nepa 40 Hills apa pakatewera bwanji kumweko zikaenda kuino National FM matalo Koma Omar. Wanu wakuru zvataurwa naTrust Musa anditangira ndozvadaida kutaura kuti Kazaje akamboya kwaMukono papa ndiri mwana mudiki but Trust akanga rikacheche haasi kunyebere mfano. Memory yake inaomira mushi. Yakaoma ipapo vanga vapfeka tumwe tumauniform twemeruni so vanga vakachena mukoma Omar. Ndati nini 5 giant apatsangirwa sei naTrust. Ndarisha kuti sei ndatangirwa but vanga vakachena ndozvakandinspire izvozvo ndakabva ndatengerwawo kahembe kangu paChristmas nababa kemeruni saka ndaibva ndafara. Handitika. Ndanakidzwa nenhoroondo iyi ndandichifunga kuti saida vakadzi vekuCongo kuti vanogona kujaivha here kana kuti chii hameno. Ndofunga asi madhara yamukuyatsoterera mukoma Omar baseline racho mabhesi edu emazuva ano akumhanya unge lead
but ekudhara ndikuona kunge ainyatso kutsinira musambo anga asingamhanye aitsinira uyezve lead yaispaisa rhythm yainyatsokavha musambo saka maita basa tiri kudzidza zvakawanda kureva kuti instrument yaimira iri payo yoga instrument yanyatso kumirira chinhu chega chega chaimirira zvachinomiririra asi yamazuva ano manje kuti besi rinenge richimhanya lead iri kumhanya rhythm iri kumhanya zvese saka zvinobva zvasangana mheno zvazvinobva zvaita saka unoreva here 5 kuti wewe music yekudhara iyi lead raigonenge richimhanya besi richiteera hayo mbichana mbichana besi basa raro nderekutsinira mukoma wamani chete rhythm ndikati ikavha yemusambo inoramba ichienda zvakadaro lead yaispice mukanzoteereraka lead inenge ichidemba demba ichispice but zvinezvi magitare ese ari kuita zvimwe chete zvivi vacho kana muchizvitaurira nega zvinofadza chose regai tinzwe kana kambo aka iyi pati 2 yekambo kanodzikato ngatibatane andimbonzwa zvekutaurwa na5 Giant Farera John Kazadi and Africa Melody anzi ngatibatane ndazviona zvataurwa na5 Giant Farera amusambo wakabatwa nerhythm kalid kari kupa kungospicer chete kachingoisa icing pakeke besi chingodzinira chete Tanaka apamule wapo ziri kufame hanzi mukoma Giant vataura chokwadi taivatese ndini trust musa pamhondoro pawachokapo kupedzisira kana kuti tiruduwe amado atererika zisati ndanotungira wangu musoro usina nyanga pasi ndekutete vapindira
right initial vimotalo halo halo Halo, magadiko semakadini. tiripo Waigona mukoma iyo. ndikutauraonana Mr. Richard. ndopakutenda zvikuru mukoma Richard Arifu. muone usiku unotapira Bye. bye zvikanzi ndini Tanaka Lize murehwa kani kwamurehwa wako ka taurai neni nditaure kuti chii nhai Lize nditaure kuti chii yo sikunyora meseji kana chii ndotaura newe kuti kudiko asikana amana aterereka avenga iri nguva yakanaka chazotapata kanhorondo yayaka John Kazadika mushakavu ndoti Mwari vakuitirei zvakanaka zvine rutsigiro rwenyika kune pinyanyetere mukaiwaka titi Mwari vakuitirei zvakanaka baita nanzi basi ne turi nai tsiku rosangasa nditu kucheza nani panyumba mpepe yaNational FM tikumana tsoka lachitatu 12 koko ngatisangane ika nemusi chitatu ka maskati nenguva dza 12 koko kunobata ka 3 o'clock maskati nditaiwaka Mwari vakuitirei zvakanaka ka saraika muchitapirirwa ka nezvirongwa zvinoteera ka natete vapindira ndo muchifamba nawo ka kubva iko zvino kubata 3 o'clock tata ini hangu ndinotungira wangu musoro sina nyanga pasi ndarova nzira.
muchazwapata iwo mubaro chache National FM. Oh yeah, Tetesa Mwene. Oh yeah, Tetesa Mwene. Wanoti kwa masani, wachiti kwa masani, sinone tamufona, sinone tamufona, iwo mubaro chache National FM. Iwo mubaro chache, oh yeah, Tetesa Mwene. Oh yeah, Tetesa Mwene. Wachiti pa masani, wachiti pa masani, Yesu sinone tamufona, Yesu sinone tamufona, ndiwo mubaro chache National FM. Ndiwo mubaro chache National FM. Oh yeah, Tetesa Mwene. Oh yeah, Tetesa Mwene. Wachiti pa masani, wachiti pa masani, Yesu sinone tamufona, Yesu sinone tamufona. Tetesa Neni pa National FM. To Jesus I surrender my personality. To the Lord I surrender the rest of my life. To Jesus I surrender my personality. To the Lord I surrender the rest of my life. To Jesus I surrender my personality. To the Lord I surrender the rest of my life. Desires and burdens